vanhu vobuda vanyatsotaura vari confident vachiti aiwa the Geza effect wanyatsokuroka the regime and the ruling party ZANU-PF. Saka pana mashoko atinoona kuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe achifula achienda kuAddis Ababa, pane chitiko chashamisa vanhu chaonekwa kunzi aiwa madeputies aripo ari present. Panapa kunoonekwa kunzi mutungamiriri wenyika yeZimbabwe anoselekta kuti aiwa the acting president ave munhu aiwa muhati asiri kana kutombofila zvakanaka, akatopfeka mask, ari kuonekwa kuti achitodeliver speech, ari kutoda kutodzamba-dzamba achigara pasi nekukodzera. Saka pana mashoko anonyorwa kuna ndomba usasaraimbaulaika kutongapeilekwa. Tivina BBC Zimbabwe manyara chete Geza effect. It left the country to Addis Ababa because of fear of being locked out of the country. He left the man who is sick to be in charge of the country. Pana panoposta this video ramuri kuona iri achideliver speech but atauza kuti ari kukundikana, is not feeling well, is putting on a mask, arikuda kutozorora. But panapa unogonzi generally is alive and fit, but panapa anoonekwa kunzi aiwa haazi suitable and angaiti the acting president just because they are fearing kuti aiwa zvinogona kungodhakwa munhu ari kuAddis Ababa. Mashoko ari kuda nyorwa panapa nevanhu vanyatsokuona kuti aiwa panguva ino the atmosphere yava tense with the ruling party. Panguva ino kunoonekwa zvekare vana mutsvangwana namaguchumuna vachiuya vachiaddressa mutungamiriri wenyika as a former president. Zviri kunyatsokuonekwa kunzi aiwa these guys they really know the truth, these guys they are now anxious, these guys they are now fearing. Panapa vakunyatsokuziva kuti anytime vanogona kunzi vakomana basa hakusisina rwai pasi, especially vanhu vakambouya vakamboendosa the 2030 agenda. Ngotizai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko chiona chinaratwa chiraisa zvashamisa vanhu ende mazuva vasingambofungiri. Pindai kumesection medu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like it on the daily.